Rosie. Rudo. Mira zvako. Ndiani Rosie? Ndiani Rosie? Ndati ndiani Rosie? Hapana munhu anonzi Rosie. Ndiani munhu wanga uchidaidza? Ndati ndiani Rosie? Ndiani munhu wanga uchidaidza anonzi Rosie? Ndine Rosie. Uyu Rudo, ati unonzi Rudo. Ndiani wadaidza ndiani Rosie? Ndandida kuti ndiona Rudo, Rosie zvangofanana. Rudo, Rosana zvoti ndati Rudo. Iwe ungadaidza mazita 2 akasiyana nenguva imwe chete kawiri. Stress dzekubasa ndine uyu zvandiri kufungawo zvinhu zvakangowanda pfungwa dzangu dzikuita sei dziri kurwadza saka ndakuzongoti Rosie hakuna munhu anombonzi Rosie aisoya kudai chauri kuviga pane something chauri kuviga hapana chinhu chandiri kukuwandisira zvinhu zvakada iwewe unodaidza mazita akasiyana nenguva imwe chete kawiri asi pane chauri kuvigisa here chauri kuwandisa chauri kuviga handina kana chandiri kukuwandisira opika kudai nakana wanja ndiri kukuwandisira zviri kutoratidza kuti uri kutosheya secret. Ndine stress pfungwa dziri kurwadza kana neniwo zvakawanda neuyu basa zvibva zvosangana saka kana since uri kusheya secret handina secret yakambosheya neniwo ndinani iri very sensitive kwandiri nanotoziva kuti ndiri very sensitive kwaari. Uri chiva? Wandinzwa. Zokodza zvataura? Ndati ndine secret boyfriend. Ndine secret boyfriend. Ndinozanidze mafanizi. Nda utonyatsa kuganza kwana kuti magatsa nda. Ndezvozoni very sensitive kwaari. Program wangu wadzise. Kuchova nhasi yaunondidaidza nezita rake. Kuchova nhasi. Must be joking man. Kuchova nhasi yautotanga kundidaidza nezita rake. Because ndiri very sensitive kwaari. Naye ari very sensitive. Ungoshema udzire undiwa unoita chihure chapa ndizvo. Wandinzwa. Undinzwa kuti ndinzwa. Wandinzwa. Uhura. Ndozama kukonfesa. Une boyfriend. Ndozama tawa. Ungoshema udzire undiwa unoita chihure chapa ndizvo. Uhura anonza. Stara kunordi. Anonza. Unordi stara. Ndoda kuziva zita rake. Unorizira chii? Zvichitaura kuti neuri kuhura chichiri kupisa shungu izvezvo. Aiwa ndati neuri kutohura. Aiwa usandipizira hasha mani. Zototaura kuti uri kuhura izvo. Chichiri kupisa shungu ipapa. Wakonfesa chiri kupisa shungu chii chiri kupisa shungu. Uri kutohura. Dai wanga usingahuri, dai usinganzi hasha. Watanga kachihure chako chii. Uri kutohura. Uri kutohura. Ndozva kudaidza nditi. Uri kuhura. Uona zvawatanga izvi. Uri kuhura nyakati azina kana basa. Andoti chikomba. Zvichitaura kuti newe unotodana naRosie. Anobododana naRosie chicha kutoita shungu. Ndoda kuzana kuita shungu but iwe wataura wewe kuti secret boyfriend. Chicha kutoita shungu. Wataura kuti secret boyfriend. Ndana kuti zoni iwe wataura secret boyfriend nditi. Newe utori naye. Unaye boyfriend. Una nyatanga izvi. Unaye. Una nyatanga. Azina kana basa. 50-50. Alright. 50-50. Yeah, 50-50. 50-50. Ndakutoda chama ndapana. Tida kuona ndiani achapa. 50-50 ngani? 50-50 newe. Iwewe. Iwe paivhura waifunge. Ndokanga waifunge chihure. Waifunge ndani Rosie. Ndakudzonisa dzangu dzorwadza. Funga dzikurwadza. Ungarodze pakusvika kuti Rosie. Rudo ka Rosie. Rudo Rosie kuti chi? Uri kuhura 50-50. Ara uyu ara. 50-50. Ndake chibvira. Zotomutaura pachino muri kuhura. Muri kuhura. Pasina mwana wakabereka wena. 50-50. Hakuna tizame. Azina kana autobofoka ndibata. Aufoka ndibata. Ukutembeka. Iyo kutembeka nochura. Ande ngona kubata. Aufoka ndibata. Uchihura. Forget and smile. Uchihura. Pamwe ndingatobate iwe. Ah. Ndingatobate iwe. Alright. Sure. Ndakona achabaya wachabura. Ziedzoni.
Achabaya ngomba. Achazokadzi wewe kudharadhara ichakahurira makati gwe 50-50 kahura ndikuhura. Oh. Yo sado nshamisa ne. Uyo kahura kuhura. Sado nshamisa ne kuhura uzi. Ndikahura ukahura ndikuhura. Sado nshamisa. Andichiona ngochinakidzo uchipinda mbave munhu usingadi kunge munhu apinde mumba mako. Nzo zvinorwadza sei? Enda. Uchinopinda mumba memwe munhu uchipinda mumwe munhu mumba mako. Oh. Handinzwi. Oh. Watu wanopiridzwa shamisira nyika. Sanya. Aiwa, munoita basa kudaidzana zvimabhure zvavo.